wakati hapo kwa bibi. Anzi wakati hapo msoko. Sio wafamba weka sio. Shisha ba kufamba wega siku famba kwaita matare uri mwana mdika kada. Anda na bamni wangu nino Arabu. Wari kwa. Barabombi. Barabombi. Salan. Bana uramba. Salan, baba nini Salan? Baru manya baba. Ndi baba mnini sio. Amni Frank. Baba nini pidai mkuni mwana. Kwanza ya kweli. Nisiri mtani. Kuna ndikayangana nkani ili konto, nkani ili ambila patalitai, adi nkani matenda, nkani afya sikuneza, nkani ya mrobo ya kurobo. Lili ndikayangana mambo kutekati, ndikayangana kutekati pakota mwizana, ati yo mpila kunyambezi kuponi na kuponi, ukanga kumara. Ndibeli? Ndacherechedza dare renyu vanangu mujipinda muno mudare rangu. Ndaona dare renyu inhau yeurwere uripo pauri musukuru. Unafunga goni katika ya zuwa. Unogona nyekuvhara dho kuti zuva risanyanya vharai nyekuona zvakanaka. Hanzi nasekuru ndaona nhau yenyu yamafambiro inhau yeurwere. Urwere huripo pauri iwe mukomana Takunda. Urwere uyu hauna kutanga manje. Urwere uri kurwadza mutsinga ropa nenyama dzako kwenguva. Ndacherechedza urwere hauna kutanga gore rino asi wakatanga pane makore. Ndikacherechedza kubva 2021 kusvika pane zvino uri musituation yeurwere, urwere hwekusvetwa ropa, uchipera ropa mumuviri mako. Ndizvo izvo. Ndakanga 2021. Changu chikoro. Hapa ndikayangana habari papa na mama vantu wadatsiyana navo mosi. Ndakacherechedza kuvabereki vako ndiri kuona pane separation pakati paamai vako nababa vako. Iko zvino havasi kugara vese vakarambana. Ndizvozvo pandakakura ndangokura ndichengetwa namai guru vakaseparata ndichiri mudiki. Kunza kwadziko kunani? Tuzvini Africa. Hanzi kuSouth Africa kuna ani wako anogara. South Africa izvo kuna mama vari kushanda kuzoita baba ndokwavari. Ana mukadzi. Baba wako ane mumwe mukadzi ikoko? Ane mukadzi weSouth Africa. Pai wako ndechaka? Hanzi baba wako ndiye anonzi Chaka? Mumwe ndiye anonzi Chaka. Makaribe? Makaribe wongo. Asi tikayangana nkani bvuto ndikariyangana chitofero ndechita kuti waumena kuchitawena. Ndacherechedza musukuru dambudziko riri pauri rakatanga kuri kutemwa nemusoro wakazopedzisira wakubuda mututu nemumhuno. Iri dambudziko iri ndaritsvaka kuti rabva kupi rakonzerwa nei. Ndiri kuona ushereketwa neubatwa-batwa wakaitwa nababa wako ndiwo mukonzeresi wedambudziko riri pauri. Wanzwa musukuru? Aiwa ndazvinzwa ndibadzirise kuti ndatambudzika. Hapa ndikayamboyangana wechipitoro wapita, unangomanyambezi wapita. Kana ipo na madhara ukapita asali kana ukufa kundusa. Hanzi ndacherechedza paurwere hwaunawo muzvipatara wapinda. Dambudziko rako harisi kupera. Kudzin'anga waenda. Dambudziko rako harisi kupera. Dzimwe hama dzikatozosvika pakutokuita kuti uende kuna baba vako vacho vari kukonzeresa dambudziko ivavo. Asi hazvina chazvikabatsira. Baba vako vacho vakatokonzeresa zvekare kuti usarapwe zvisakufambira zvakanaka, vatozokonzeresa zvekare kuti udzoke kuno kuZimbabwe usina kurapwa. Ichokwadi ndakatoenda kwavari ndikatadza kubva ndisina kurapwa. Ndatozokwira zvepay forward ndikasvika ndichibhadharwa mari yebhasi namama vangu vari kuno kuZimbabwe. Musi wacho mangwana acho ndakabva ndatofumira ndichienda kuchipatara. Hapa ndikayangana nkani yako ikuwawa nkani yakumara ngazi mutupi. Nazvino dambudziko guru riri kukushungurudza idambudziko rekupera ropa mumuviri. Ndizvozvo ndakatobuda muchipatara ndane 2 weeks pandakabuda. Saka pandakabuda ndo pandakafunga kuti mama vakati havadi kumbotaura nangu maRobert pamwe vanogona kubatsirawo kungoendawo kwasekuru. Saka ivo mama kuti vakwanise kuva vari panzvimbo vakwanisi because mari yese yemuru yandiri kufambisa muzvipatara ndo vanenge vachikwanisa kungonipa mari yacho. Nditori nechikwereti chinosvika kuma822 years chiri kuparinyato pandakagarawo. So far chandiri kusenderwa manotisi nanhasi kunzi uya nemari iyoyo but
hakuna kwatingakwanisa kuiwana nenyaya yekuti dambudziko raina richikuchitongo ripo. Kuborwa musana ndanzona kuborwa musana maresults aina hapana chinobuda. Chero kufamba dzinongowa ndotomborwa zvone musana wacho chindwadza. Apa vantu vakapita muzvitaya zvoera kuzvishaya apa kutokumbuka kuti vakatengera mongo mbodzo kuti kunanga angawane chirwere. Hanzi kuzvipatara kwese kwakaenda ukaedza kutorwa ropa rako uchitestwa urwere ukashayikwa kusvikira nazvino uri kuborwa mabondo remusana uchitraya kutorwa mvura dzemukati memabondo emusana kuti dzitestwe urwere zvese zvirwere uri kungoshayikwa. Ichokwadi ndakatopedza kutorwa ipapapa musaona ndatotorwa wachona pandakabatiswa ndichitobva kumuka waitwa bone marrow yachona injection rapera ndopandakamuka nchirwadziwa zingaiti ndopandatoti ndikotaura nangoma Robert ndiende ngozi chero mari yekuti ndikwanise kupa sekuru ndaona kuti hakuna kwainingapa nenyaya yekutambudzika. Zvakaoma muzukuru wangu padaro. So kaseti mbokubatira mushonga timbotraya rona zvinomira sei. Nekudaro chindipa nguva ndichambokubatira mushonga ndokushandisira mushonga ndione kuti atiwane mhinduro here. Kana akuenda mumwenganisi Zvakanaka nasekuru kana wakubuda wakuenda undione nemuzukuru wasekuru. Sekuru vati vachakubatsira nemari $100. Aiwa ndotenda totomata basa. Hanzi tichakupa iri $110 $10 for 1 hour transport. Aiwa maita basa sekuru. Ndambobvunzawo sekuru kuti dambudziko kuture mudumbu. Ndayamba mungore yako. Makatanga riri mudumbu wako? Makatanga gore rineri muna January. Ukarora? Ukarora pamhasa namukadzi chinoitika? Wakasangana nemukadzi chinoitika pauri? Hapana zvandamboti ndanzwa. Unoita mushemushe? Bonde rako rakanaka rina dambudziko? Rina dambudziko. Kumukarira mudumbu nhengo yako namba ida simba inoita sei? Pomudumbu kana matanga kukusvota pepa nhengo yako inokwanisa here kuita senhengo yemurume yako kana kuti inongoratidza kuti ine matambudziko? Mazuva ano ndopa yakuita kunge inenge yangoneta kana muchirira. Mutaritari mupaswa mangwara panze azvo zvinomara. Zvakanaka ndichakurapa uchapiwa mushonga panzara unopera dambudziko rako. Ndatenda. Vaengeze vaende kuna Swati apaswe mushonga wekuwedzera ropa. Ameno pamusoro pesekuru asati aenda ndanga ndambodzwa muzukuru achitaura kuti kuhospital chaiko ane chikwereti chemari iri kuma-800 izvozvi hanzi ari kungosenderwa manotisi nehospital uya nemari uyo ari kuti ndiri munhu uyo ari kutambura kusvika zvakapedzisira handina kwandokwanisa kuwana mari yacho. Ameno kuti hamungamupewo here mukana wekupawo chichemo kune vanhu vanokwanisa kuzomuteererawo kana vanhu vanokwanisa kuzonzwawo nezvematambudziko yake anayo vachinzwawo papurogiramu renyu kuti maybe pangaita vangadewo kumubatsira. Ya, zvinoitika. Iwe Robert wakambotaura naye kati? Handina sekuru uye ndinaye panze pakareruka pane mhepo. Tsanangura kubva kutanga kwazvodaita uchinje uchiteerera ukapedza uisawo namba dzake vanogona kumusoro sendi 2 cents vanomuisira. Maita basa zvakanaka. Saka Robert muzukuru tichakukumbira kana muchinge mapedza kusva muchaita namukoma Robert panze muchaenda pamushonga. Sekuru vacharayira mukomana mushonga kuti akupei mushonga unobuilda ropa. Chamudedza munotanga sekuru achamushedza umuinstructa mushonga inobuilda ropa mumuviri mako. Naika ndinopedza naye ndinotenda sekuru nekugamuchira mukomana sekutaura kwaari kuita kuti ane 2 weeks abuda muchipatara aindifonera everyday. Pamwe pacho ndaitokanganwa senge musi watakaswera kunyabhirawe ndakakatozondifonera nda pamashops apa ndakati kubva kuseni na8 kusvika na4 dzinedzi ndakandina sekuru asi nyaya yako andota asi usauri munhu apa uchita everyday ndifonere chete kuti asi kusvika ndakwanisa kutaura ti nasekuru ndomandakasitaura nemi baba yasekuru nezuro ndobva mabvuma ndobva magamuchira kuomana ndava kutenda sekuru ngekungomugamuchira chete apinde mata kudai ndipanze pedzi unaye purogiramu isisi